Inini zvandiri panapa nditori bishop wechitendero chinonzi African Tradition. Chitendero cheAfrican Tradition chitori nomastructures akafanana nekuchechi kumapostori akabvatsanangura chistructure chakafanana nekwedu kwamwanja kwandikuenda. Aibva inini ndiri bishop wechiara. Aya mamessenger of court yangu kuti kufanana nemurume akati ndo vafundisi avo vavhangeri ndo vai masabhuku amurugara nawo. Saka titori nemutemo ine gumbo inofanira kuchengetwa kuAfrican Tradition. Umwe mutemo wakuda kusimbisa nhasi mutemo wechisi. Chisi chakafanana nesabata ndokutsanangura kwakaita Ishe Saumani. Aibva vanhu vasiri kuchengeta chisiba murugura mhiko dzakaitwa pakati pemakona andakasirwa nemadziteteguru angu inidzi. Saka zviri ndihwarisi. Aibva atsanangura kuti vanhu vasiri kuchengeta chisiba ndichakuyayi zvakaomarara nenyaya yekusachengeta chisi chibai. Damira pamberi pedera pa MUTASA. Marari batsiro. Pamusoro ichangamire. Ndamira pano. Ndakapinda. Ndakapfeka bhutsu dzaShe Saumani. Nechichemo chevarume vari pano. Ndakambofamba pamashura kuti kasvika pasashumba sakukanya chakakanya ndikombulinga kuti hakuchagarike kumba uko. Kune varume vakukonzera zvavanoda, vamwe vachiita zvavanoda. Saka dai mambotibatsira takaona senguva yareba kumbira zvakare kuti mambo dai mambotidzikisiro vanodzika kuno vachitibatsirawo utano huchagarike saIshe Saumani. Tikati saka wauya ndichataura ndichitarisa pana James Mbere. James Mbere anoshanda nechisi, anoti handina Ishe, handina sabhuku, handina mambo. Eti 1 point vakauya kunoadreswa naye nevanhu vekanzuro vachitaura naye mari mbero abvise. Vanhu vekanzuro vauya tiri pangarura vakazosvika pakumupindura kuti Mr. Marimbira akazomupindura kuti ayo pano muri pabhodha neriri pano kana usina Ishe usina sabhuku sezvauri kutaura chingokwira gomo uenda hako kuMozambique. Tiri pana James Mbere tiri pangarura. Saka takaona kuti isu masamani tichiri kumudaidza kudare haui. Saka takaona kuti kuramba tichingokakavadzana zvakunetsa rekatimboendi kuna vakuru ndiJames Mbere. Then James Mbere witness yake akazotukana nasabhuku godo achinzi asi munokona zviri kuita here nyini. Ndobva kwesherana tikati ndo pana James Mbere. Kuna James Saumani regai ndikuzivisei kuti munin'ina waShe zvaari pano. Zvaari munin'ina waShe ini ndakazobvunza kuti asi zviushe zvauri madzuva imi munoshanda nechisi. Akatema huni dzekwamhara pano. Ini mumunda wekwamhara pano. Wekwamhara pano akauya akaripota pana Ishe. Ishe akatuma mupurisa wakari pano kuti enda unotorero James Saumani. Akati ipapo handitsike, hauna zvaunondiita, ini ndinonzwa zvinobva kwamambo, kwauri handini. Same applies na David Saumani. Saka ndakamira pano ndiri mubhutsu dzaShe Saumani. Handiti no, ndo zvandisinotaura zvakawandisa. Varume vari kuti hakuchagarike, vakuita zvavanoda pamadiro, kuvadaidza vauyi vanoti tinonzwa isusu zvinobva kwamambo chete, hatina Ishe, hatina sabhuku. Saka tati tijekeswe pamberi penyu. Ndosiya zvangu chichemo changu. Ebhewendi. Yes. Mbere. Pamusoro ichangamire. Ndini James Mbere. Ndakatsanangurwa nemuchinda waShe Saumani. Manye watsanangura iye akati inini handina Ishe, handina sabhuku. Akati zve handina mambo. Izvi zvinhu handina kumbobva ndazvitaura pamuromo wangu. Asi nyaya chaiyo iripo ndeyekuti muna 2018 ndakatumwa inini nevanhu vechechi kwedu kuti endesa zvinhu zvekumusikemba wake
ndikaenda neumwe wandakapiwa mbadzi pachechi, tikaenda nemagwere nebhinzi nemari zvekupa ishe. Tiri mumba macho ndeni make ndakatopiwa zvokurya. Tiri pakurya ishe wakatanga kutsanangura nyaya yekuti imimi mapostori maita izvi zvakanaka mauya nezvinhu izvi, asi chandoda kuzivisai ndechekuti munofanira kundipa zvinhu zvangu zvese zvakakwana. Chandakakurambidzai kuti musaite babadzi imimi kubika makanzwa, asi chisi changu garai matora mapadza angu ichema yangu ndingoida munofanira kundipa. Mubarizona ndinaye ina ndiri munyori mazuva akati ishe zvakanaka zvamurutsanangura zvirozvizwa, asi zvinhu zvacho zviri kupokanawo nechitendero chedu zvakafanana neizvi zvekuti panotanga pari zuva shima pozopambirwa mumaraini tipei mari dzematora mapadza kana kuti kugara chisi zviri kutikanganisawo pachitendero chedu. Zvakadini kuti sezvo tinouya panapa mabasa tichikubatsirai mabasa, sezvo tinouya panapa tichikupaiwa dzina tiri kupa izvi, tinozamawo kuda kuva vanhu vakapfawa kwamuri mutitendero kunamata Mwari wedu takasununguka. Wese warume hapana ngari mubaba, isu tatina ishe nawakadzi vake pamba pake. Ishe wakabvurotsanangura kuti hayi zvazvimbofi zvakaita pa ndakati kutsunhurirai pandakakuti musabvise makanzwa. Takandobva apo wedu nemukuru nemutungamirira ndandinaye tisina udini, tisina kugamuchirwa pachichemo chedu, tibva taenda kumba. Tasvika kumba kuya pakaenda kuita dzimwe nyaya dzakamuka muraini. Nyaya yakatangomuka ndeyekuti mapostori ekwaJohwani Maranga omwe wacho ndiwo wamuri kuona wanapo varume wani wari wekutanga kwatimbogara kwawanga ari wakaenda kozi masungwa ndishi nenyaya yekuti hamusi kuuya kubatsira kuwaka pakiriniki imba yematumba yekuti wakadzi wabarira. Mapostori akati isusu tingowaka kwafarira unobarira wakadzi wedu kumurapi, isusu maotidaidza kuti wake pakiriniki sei. Mapostori akabva zihuku pana Samushozo baba wangu inini wakabva aenda koti padare racho iro rarioitwa pasekendari abvaenda kuti ishe maona zvaitawo ero kuti mudaro mapostori pawangoenda wawaka kwafarira kumurapi kwawo kwangu wari wega, asi mawako wada kuti wawake pakiriniki apo wakadzi wawo wasobarirapo bva mangadini usunga vanhu vasakauya baipo bavo kana kuti vapostori vamuruziva vari kubirira kuya kubarira pakiriniki. Nyaya yakabva yaita kunge yapera, asi pakazoitwa official opening yeimwe inonzi Derendende Hydro pakamini Hydro kakawakwa kangarurawo. Ishe wakabva wauya paya ndiye anga ariwo umwe wakuru wanga wadaidzwa ipapo na Minister Masambu wanga aripo mazuva acho anga MP. Vanhu vapemberera wapedza vapemberera paya pakazosara vamwe vese vakapera kuenda pasara ishe nemasabhuku emunzvimbo imomo musaumani anga ari padhuze ipapo nevamwe mapurisa ake. Ini ndandiripo pavanhu ivowo nekuti ndindaiwopareta kamini Hydro ndandakauya kotrainwa ndandakakatrainwa kuti ndikaopareta ndiriwo mukati mevanhu vaiwopareta kanhu. Saka ishe pakutsanangurirana kwaita navanhu vake wakazopedzisira kutaura kuti asi mbere zvaakaita paya kunditadzisa kuti ndiye wekudze mapostori inini dauzomukangana mafuta ake. Ndakati ishe kuti tinoda kukangana mafuta ake asi ndiri pano takatarisana uri kundiziva ere. Ndakamba ndakatarisana naye kudai ndakazononga anga akuguma neumwe wangu wesabhuma tanzi kudai wandotarisana haana kuzoenderera mberi bane nyaya yake beyandokasika kuguma. Tararama nyaya yangu yerutsanangurwa yekuti tikumbirirwe kuti tina matu takasununguka yanga yatogara yatoshata. Pakazoenda kuita vamwe vakomana vekwaSahumani vakabva vazoita Sahumani tsvagiwa emastendi kwangarura watsvagiwa mastendi kwangarura kwaya ndisabhuku godo anga aripo kwete uripo zvine zvibo. Sabhuku uyo wakaenda kupinda muminda mevanhu pane vanhu vane nzvimbo dzavo, nzvimbo dziya dzakaenda kukura miti dzakura miti. Umwe wacho muvakidzana wangu takagurirana nemukoma, umwe wacho mukwamba wangu munin'ina wangu wasabhuku godo uripo zvinezvi. Wakabva watorerwa minda ndisabhuku anga aripo wakazotsiwa neuripo watorerwa minda yavo yapiwa munin'ina vana vamukoma wacho. Varume vanhu vaziva ndo vanaSahumanisa vanhu ndotaura ndiminda naishona wakapiwa munda umwe kwachakakura umwe vatora munda wakapara. Saka chakaenda kuitika mapaya mukwamba wangu chakukura ine dzidzo dari rinyaya media yakatokana isho irimo dare handizvo zvakafambira panapa, handizvo zvatsanangurwa nemunhu akaningeisa rod focus yedu ukatidai we lose focus tova kugadzirisa maissues directly dzisinawo mangaro hadzimangarwi nhasi ndesire kumangara ndapo basa repane iri panapa ndiri kutonga dziri kuparwa dzauri kutaura idzi dzinotouya ari mapepa anouya apo todzigarira kunzi tikatata nyaya 20 panyaya 1 hazvina zvotibatsira. Ishe wako ataura kuti iwe ndingotidzoka panyaya yataura ndinangana nani newe handiti ugare bodzi nomwe wakotira kwasimukwe tigadzire mugarisane zvakadini zvakanaka.
ichokwadi changamira nyaya iripo ngekuti inini ndakazomirira ndiri witness munyaya dzakatotongwa kare dzeminda yakanga yatohwanya asi inini ndiri kumirira kurambira vanhu vavo kuti vasatorwe minda yavo kuti umwe wachonga rumwakuzani wangu iwewe unenyaya kusenza pachisi wauzoteerera iwewe kusenza chisi iwe uri kuti hakuna ishi hakuna saka ndiyo nyatiriude nyaya dzako itiri dzandazwa handisika ndarasika sama akapindura samari mbiri wekanzoro handina izo dai boss geda varipo dzakawa driver tikaenda navo, you can be witness here. Inini panyaya yechisi irutsanangwa nyaya yechisi irutsanangwa inini chokwadi chisi inini ndakambotanga ndikukumbira kunashe kuti anditenderewo kuti ndisunungu ishe hana kudini kundibvumira ndakambotsama yangu ishi tishe ndiro pamwanje chakamira chazokubasira panyayechisi handiti iwe waibvuma echo ndiri kuvhura waibvuma chenda panenda yekuti ishe handina ishe handina sabhukuba kuzoti iwepo irutawa hanambovhura ndataura murumo iwoyo asi chekuita chiripo ngechekuti warumao isho pangondidaidza kudare inini kuti uya kudare ungonga atonyora samanisi ritori nejudgment kare kuti mberi wewe hausakauya kudare kwangu ba ndakadaidza meeting kuti uya kumeeting vanhu vese vemumutana mamurugara iwe ukasauya inini pangu kwacho ndandisipo obva atonyora judgment kuti mberi urudiwa wauna kuuya kumeeting kwangu saka urudiwa inini ndito nemwe samanisi kana ndakatonyorwa vanyorerwa ritori nejudgment asi ndisina kutongwangu Pima ndanyora judgment kuti pariwa nembudzi mbiri nemachongo mairi asi inini ndisina kutongoba ndinofanira kunga ndiri munhu inini ndandikatoenda asi anozoenda pange nyaya yekuti zvazvitori unotongwa sei unobetsika zveni mungoti wapostori zvourutaura ishe hatiwiri ane nazoba makutonza zvechechi makaranga ngefumudza chechi yokuenda uvumungoda kungotonga chechi unozwa here madini chakamisa kuti ari kunetsa makaranga ngekutama uchienda kunyika yevapostori inini handisizvisho unondinetsa kunetsa uri kunetsa uri kumunetsa kunetsa uri kumunetsa saka tamai bvaimo mugare vanhu vangoteerera zvekutaura ishe pamusoro changamira izwa chamana noza mitemo iri munyika muno haisi yaishipa ndio changamira saka vanototedzawo mitemo yachangamira changamira ndiro kutotaura mitemo yake saka ndiri mukati hamuchiteedzeri ndipo pandiri baini inini ndinoshore mafinini ngekuti ndakafundira nyaya mbiri dzavanhu wakanga wapamba minda yevanhu asi minda inini ndasanda nechekumangara bhozi vanga vasatova nechavanga vati vandimanidzira imwe yacho yekuti handina ichena mambo haatoziva unobhadhara waruta ndiuziba chekutanga ngeichi ndakachochipiwa bhoro rapera ndakachikwanisa bhuku ndabhadhara mutero vanditi mutero nezvanaba chimbotambira ichichi ndo chekutanga ichi chakarura munhu wese ini ndakachipiwa ndabhadhara mari yekuti mandazopiwa futi amwe mari siti ndakabhadhara mutero handina goro randakajamisa mutero kudai muramwe yese inobhadha naichi kuti ndotsinga dzatakadzidziswa kuti su tinofanira kuzvisha pasi vatungamiri mitero yangu ndiyo ishi saka waruti ndandibhadhara mitero pasi mitero ndiyo iyi yapo handizivi kuti waruti ndoramba kuteerera pasi asi mitero ndiri kubhadhara nemvura chaiyo ndinawo asi vamwewo vatore mvura havabhadhari nemvura dzacho nditore mitero yemvura ndiyo yevhu racho ndinobhadhara mitero iyi zvinhu zvangu zvemitero zvirapo zvinhu zvese unogona mati pachisi ndogonokozi chisi machizuva ramambo ndinongotsana munhu ipapo pachisipa ndakadaidza kudare ndishe saumani kwete kudare ba wakadaidza meeting kuna 2022 ndo pandakabvura kutanga kuramba kuchengeta chisi ipapo ishe wakatidaidza aivhati muna 2022 ndofunga varume mamuripo nemukuru uyo anga aripo ishe wakabvura unongedza akati musaumani muno manozi machinda ndiwo muri kuona hwanu nevamwe vatatu vairi vakanongedzwa vamwe wese ungozoona saumani musazoteerere
asi nyaya yakabva tsanangura pachisinge kuti inini zvandiri panapa nditori bishop wechitendero chinonzi African Tradition. Chitendero cheAfrican Tradition chitoriwo mastructures akafanana nekuchechi kumapostori akabva tsanangura chistructure chakafanana nekwedu kwamwanja kwandikuenda aibva kuti inini ndiri bishop wechiara. Aya mamessenger of court yangu kuti kufanana nemurume akati ndiwo wafundisi avo wavhangeri ndiwo vai masabhuku amurugara nawo. Saka titoriwo mitemo ine gumi inofanira kuchengetwa kuAfrican Tradition. Umwe mutemo wakuda kusimbisa nhasi mutemo wechisi. Chisi chakafanana nesabata ndokutsanangura kwakaita Ishe Saumani. Aibva kuti vanhu vasiri kuchengeta chisiba muri kugura mhiko dzakaitwa pakati pemakona andakasirwa nemadziteteguru angu inini. Saka zviri ndihwarisi. Aibva atsanangura kuti vanhu vasiri kuchengeta chisiba ndichakuyayi zvakaomarara nenyaya yekusachengeta chisi chibai. Chengetai chisi semachengeterwo angoitwa sabata remapostori. Kana sabata remapostori munhu usingasenzi mbere ndogara ndikuti chisi chakafanana nesabata ndomutsananguro wakaita Ishe. Saka ubva panakaita pamitingi iyoyo dzokuromba kwangu inini ndakasvika panditanga kuzvibvunza kuti chisi chafanana nesabata ichi ende Ishe watsanangura kuti chisi ichi chakaitwa mhiko nemadziteguru ake nemakona akasirwa arusenzesi. Aambotaura kuti inini nhokwasaumani murundi uraya nenzi ndausenzesa makona acho kukuuraya iwo sezvo murudo ndiuraya. Saka ndava ndati handichasenziba ndautoregerwa handingaregeri kusenza chisiba ngenyaya yekuti Ishe uri kutaura kuti chisi chine zvekuita nemakona ake. Ini ndakazvichengetedza kuti sabata raJehovha Mwari. Musa yake andikuonewa imwezeza unogona chisi kasenza chisika wagura mutemo wenzvimbo ineyi isatiti zvamatsamba urano mutemo wenzvimbo ineyi yekwamutasa tsamba yakaegisa muchende kwamwashe timboneri tsamba mutemo wenzvimbo ineyi tikatopesana pachisi muzemande titoisa pamba pako unoteedza chisi hauna mambo hauna ishanditi iswa traditional leadership inotungamirwa namambo nzvimbo ine yese ndeyagobandiri isisi tikataita chinhuzani chachacho ukati iwewe wapesana nesu zvekugumisira tinounza munhu unogara pamba pako otokereka pako tinopedu kuti mukunzi handikaoni pa 60 chiwiri nguva yangu Functions of traditional leaders. Traditional leaders have the following functions within their areas of jurisdiction. To promote the uphold of the cultural values of their communities, and in the particular to promote the sound family values, to take measures to preserve culture, tradition, history, and heritage of their communities, including sacred shrines, to facilitate development in accordance with an act of parliament of administered communal land, and to protect the environment, to resolve dispute amongst the people in their communities in accordance with the customary law, and to exercise any other functions conferred or imposed on them by an act of parliament. Ringava Abia principles to be observed by traditional leaders.
B. You must observe the custom permitting to traditional leadership and exercise their functions of the purposes for which the institution of traditional leadership is recognized by the Constitution, and treat all persons within their areas and equal and families and fair. Equal. Alguno le hablaba de there are no exceptions. Mutemu singa munji ndivure pamofu ndo saka tuda kuti mukwanise kuona mkomo kuti mukazwa paya pane pachinzi constitution ida kualainwa act iyo nechakati kuti zvitaure chimwe chete nechete neconstitution is because vanhu vakaita semi takawaona kuti they take advantage emagaps ekuti zvikutaura netraditional leaders act nezvitaura neconstitution pane pazviri kutaura zviri kupesana asi zvisina kupesana. Constitution haisi kutorera freedom of worship. Constitution haisi kutorera freedom of conscience. And kanoshanda chinhu chinonzi conscience, chinonzi conscience. Aiwa, ndo wandipa kasikiste yuto anozvi conscience. Freedom. Ndo zvandikuta. Saka iwe uri kubata zita rekuti freedom. And asi kuti ozorishandisa sei wedhira rekuti freedom riyani achete zvakafanana kuti iwe right unoda kupa muzana unoda kupa mubvunzo anenge uri muchechi ndizvo mukadzi asakapinda chechi yakafanana yako unoita sei? Mukadzi wangu inini asakapinda chechi yakafanana yangu chero ari unondipa bota ndikuda itigezera ndienda musangano inini wangu izvezvima kana ari undibikira hake aindiwachira mira iwe wafunga kuti wanzvenga but vanonzvenga ndati kana mukadzi wako iwewe wako warugara naye akati haachadi kupinda chechi yemwazha akupinda Methodist unoita sei naye? Ndomupa mukana wekuti aende kuMethodist. Uri kutaura chokwadi here? Pakatomboya masitaura pamba pangu aroda kuti aende kwenu. Ndikati mai mwana makasununguka maoda wivi dhuku hamuchadiba. Because according to the doctrine remwazha you are misleading people. Ndingamurambira mukadzi kuti achadi chechi. Muna ana mwazha vari muneri muri muno titaure kuti mutemo wenyu mwazha unoti ive chechi. Thank you. To whom it may concern, its members and Bishop its members are not permitted to engage in any form of ancestor veneration, including ceremonies like Nyaradzo, Kuroa Gua, Mukwerere, traditional Bira, and many others which conflict with its biblical beliefs. And Sakachi Sichilba. Because many others are going to do no. Makarasika mkoma munopwanya chechi yakawakwa zvakanaka musadaro ba chengetedzai mirayiro yechi chechi yakanaka
Saka mukaona kana wari kukonai wakuru wechechi wachitaura kuti mukadzi wenyu kana mati haasuda zvechechi ngaaende kwaari kuda. Saka in other words you're telling me mukadzi wenyu akati handichadi chechi ndakuda zvekumwa doro kana wana achauya achimwa doro rakari pamubhedha penyu and you do nothing about it. Kana asina kupomba nyaya yako iri pakupomba chete. Saka chechi yenyu nechekuita nekupomba chete. Mapaya ndisabhuku wake wakapushana naye. Ndio kaka. Ebero. Sorry. James. Itu ana James wale. James is Mvere. Mvere ndo sumukai baba. James Mvere yako ndo rushana nechisi. Kuruti. Sumukai. Achisi mambo wangu. What James again but that is a woman. Ayo James a woman you have to take it. Iwe chama zote ndo unachisika tisha tijani. Ila wakapeka tena ziboni. Anyao zote ashidi. Ati ndimune mitemo ya Mungu ya Mungu. Mune mitemo ya Mungu. No shit. Amuze mujimu ga Mungu. Ndio bege zoge muno mwapeka. Buda. Ndio pio jizambia ndo akazuko peke jizambia. Zoge ndio sasa umani kondo rabita mambo bana. Right. So Peke jizambia huya. more than that David we have nyaya yezitarako ndinozidhekti samani nyaya yekuzikusedza nechisa handisiba kana kuti ndinokwesa handizviziba ngoti chisi ichi ndechedo chekwasamani inini ndichagara ushe kana ndagara ushe tototi vanhu vase ashande chisi saka nyaya inoitika ngeyekuti handiti ndinoshanda nechisiba ngoti chisi ndechedu chekwasaumani saka handisi kuziva kuti ava kutaura kuti ebrutoti ndinoshanda nechisi kana kuti ndinokwesera ishe ndipo ndisuziva kuti ndipapa ndakakwesa kana kushanda nechisi inini handina kudaidzwa nashe Mwasha buda. handina kudaidzwa nashe Sabhuku uye ngokusha. Saka atouya kutoti apupure bhoza akatopotsa muroho. pamusoro changamira uyu mukomana akamira padedi saumani munin'ina wangu ndinozi Edward Saumani. Uyu mukomana akamira apa uyu munin'ina wangu chisi chaicho ndicho chaanoshanda zvinobhadhara vanhu muvillage mangu haana nechaanobhadhara kana wani kana izvozvi apa ari apa kana kuti muti ane muchero here risiti rwemuchero ainarwo ipapapa atori napa atori nini apa ari vanhu vemubhuku mangu autokomburana pekuti inini sabhuku munodishandisa asi hama dzini hadzishandiwo iye akachofamba andotaura kuti inini ndiopa zvangu nditori ishe andotaura kuti nditori ishe nditori sabhuku uyu haana nechainacho baba ari Changamire vanhu varikutambarara havari kudyiwa pamuno. Vanhu vane rurimi rwakanaka. Hawadyiwi muno. Titamisa bhora resabhuku. inini sabhuku Timangeza kuvuma aiwa ndinobvuma cho ndisikaziva ngekuti sabhuku uyu inini ndakatomboti rimwe zuva ndasvika sabhuku uyu nenomwe mukomana nashe ishe bhataura kuti sabhuku yakatokwenga nenharaunda inodheri aripo saka ndodidini bo sabhuku uyu pumba kwangu inini pamba pangu apo sabhuku ndandine mvura yangu yandaidhonza wakanditi mvura siya ngekuti hauna kubhadhira mbudzi nejongwe ndikati zvakadini zvakanaka kwabva ndasiya kwabva ati pamba pangu inini ndakapiwa stendi ina nababa zvikazi iwewe izvo hauna kundipa kuti ndizive mari yekuti ndizive kuti unogara mubhuku mangu saka pane saidhi rakatonigurira kuti iri saidhi harisira kubva pangu vanangoti no problem sezvo muri musabhuku mumusoro medzimba dzangu inini takangoti pamba pangu panapa nepaseri apo akanga atonditaurira kuti apo ukaparima
ndinouya kofudzira mombe ndikati zvakanaka kana inini mauya kofudza mombe apa ndipo tinoitangira mazvizwa vati ndichatozviita chete vharigira kuuya mutemo wechisi yo ndinoziya kwedu kwaSaumani unozi munhu akasenza nechisi unobva atorerwa ichari kusenza ndakati nini samanisi wobva chauya padati samanisi rauya ndakaenda kwasabhuku ndaona samanisirira ziri ranyohwa ronyoswa chiebhuro kwa mambo saka ndati ndizvo ndikazi inini handiziba ebhuro ndionodini anozviziya asi vanhu vari kukutaurira kuti uri kusenza nechisi ndikati chisi chinotimimisa bhuku mukaona wazwa vanhu vanoditi uyu David asenza nechisi munouya monditorera chindodini ndiri kusenza zvikazi vanhu vakataura ndikati saka kana vari vanhu magumba anotongwa rekudzi vanhu pasina icho makanditorera zvikazi inini handizviziba ngotaura ndiebhuro ndiye akakusungisa handizii nyacho ndikati alright vandatoenda kukumba zvekuti kucheresenza chisi kunyeperwa ngekuti sabhuku uyu wakatogara akatondiwenga zvese zvinonyorwa zvekutambirwa ane here munhu wamauya naye akaona ashanda chisi inini uyu ndakamubata feya rushanda chisi uyu ndikati mntu ati iwe uri kuuya kosenza chisi sei uyu akatati zvinovhunura murodhi pamba pangu ndotoshanda uyu ndakatomuona pamupapiri pangu atosenza chisi uyu nini womuona feya hapane chisi nekudzinga mupurisa washo kuramba masamanisi nekuti handitombo icho chimwe nyaya kushanda nechisi kutaura inini handizivi chisi kubva tatogara mazisha akawanda kanga angorimo isu taikuta vanobwari chisi chikuchengetwa saka hapana pandakashanda nechisi kubva kwese nguva yese chisi handishandi sindakangoshamiswawo ndangonzi kune masamoni ari pashi ari kuzvi makanyorerwa pamambo kati ndichangoona auya kusvikira mupurisa azouya washisaumani avari masamoni yake akangotipa tikatambira masamoni yake hatifuni pane kana harassment yandakaita nayo yakagara uko takutambira masamoni edu ata zvakanaka saka inini nyaya yekushanda nechisi iri kutaura inini handina nyaya yechisi asi tine edu maproblem atagara tiri kunetsana mukati memusha wedu zvekuti tine nyaya panyaya iri kutsanangurwa yataurwa yekuti yemasamoni yazive pamharapara ndanzwa wangu ebhura achitaura nyaya yepamharapara yari kutaura inini handiziva takangogara nyaya yakaitika ndeyekuti nyaya yemasamoni yandinoda nditsanangurudze yekuti inini ndine pandinogara pane pandaida kutorerwa munda inini saka ndakangonyorerwa wasamoni ikauya ndiye akauya funa yamupurisa iye ikauya samoni iyoyo yauya ikazi inini ndarima pamunda pemunhu saka ndazi ndarima pamunda pemunhu ndakaenda kudare handizi kuti ndakagara here ndakaenda kudare akanditonga musi wacho ishe haana kuuyazo ebhura angasipopa papana uyu ndiye akanditonga ndiye angarishe mukoma yadhu miraizvopopa mukoma yadhu ndiye akanditonga namaijaricha mupurisa wacho uyo anga aripo macho anga aripo ndeiroro saka nyaya yatongwa nyaya munhu angarequesta iri angaruda munda watakabvunza kuti sabhuku ndoti kudini nokuti ndisabhuku mukoma sabhuku ndodini saka tatakagara pamabengi takataisirwa saka inini ndakazoti hambuya muri kuti modini sei mbuya chisuti munobvunza kuti moita sei handiti imimi makauya komangara ndopakatanga kuti ini handina kumangara basi sabhuku yedu wanditi uya tikupe munhu saka iwawo mudare maka matanga kuita nyonga manje panakuta kuti ndizvere kusvika nyaya yazotongwa nyaya yakatongwa haina ichakazobuda nekuti yakavhazira kuti ini handina kuuya kuti ndinotora mundava asi sabhuku imimi mafuma kuuya makusenseni mivo mataura kuti tiruda kupa munda uyu mupurisa wacho uyo anga aripo neumwe mupurisa wacho kotsa macho anga aripo musi iwoyo nyaya yedu yakabva yatopera kwabva tatoenda hangu panaenda kushechi asi pane here anomira akachitaura ndakaona murume achishanda kuchechisi yes nezuro wanga uripo
but nasa wakondekana but wati kana mchida kunzwa kuti mchitifonera nezuro ndipozi ndindakawatakura nezuro ndishasa mari yangu I think ndipana wadara ndakatona saka nasa wanagona kuya wese but mpurisa auya pakurambirwa masamanisi pamusoro changanira kuti pana uyo arume apa noumwe wafanga atatakataziva pana uyo arume apa ndine masamona anokwana maships anoita 3 chivasepa pauibasha ndikaenda futi pamba pake uyu mudzimai wake akandituka ndichipa pipo munongorire pano tinongona zvinhu zvakawanda panapa vari kufiwa chichi wobva zvakatawepa iye mafuta kare akatoti iwe ushamwari kwaramba uchiuya panapa akatopromisa kuti iwewe kwaramba uchiuya panapa iwewe wapatsa kudii kuti uchaiwa ndiso ndikuri kutumwa naishe kuya kuti pa hosha paka saka ndakamwena kuti maradzo vari masoko una changamiro changamiro ndio masoko arura bari kubuda apa mura pakuchituka mapane hamatsemi ndokungamwevasahumani vanasahumani vakagara mune manyadzi kuti mufanira makagara kwamutasa ndokunga kutadza kuziva history yenyu nenhorombi yakati mamutasa mese ushe hwemamutasa hunopiwa dzimba dzepamutasa nehama dzekwamutasa asi sahumani gumbi akapiwa nzvimbo mukadzoka pasi mukanogara pasi mukabvunzana kuti akapirwei ushe munomuka ndomuka your behavior must change muruzwa dzikisaka moko pasako hamufanira mudare munomu murunzwisisa zvakutaura baba wake ndosaka asina kuya auya ari zvemukomana vanasakumani tinotonyara kana muri chanecha kuti munoda ushe ndofuka this is not the forum kuti munepa public wana ushe hamunyadzisani zvekutika kuti tinoteera anenge akasamudzwa iye chijana chichadini chichauya andenzira makutaurira mama kuti takuzvitadza unoiswa muchinde kwamutasa mokuda pachena kuti kana ushe uri mukane muchida kunyadzisana ndikuchika panapa chinopfuura vanokwamutasa ibaichiresekakazara panapa asi handiyo mhiko yacho saumani akatanga kuwa nzvimbo une zvakaitsana namutasa zvinoti mufanira kunge muchinyara kuuya panapa imimi kuti mwana unonzi James saumani uri uchadenja mudhara moji munonyadzisa mafamily issues ngaite mafamily issues anditi musacreate nenyaya dzekuti nekuda kushondesa dare resaumani mese kana mazorana madhaka mese mune madhaka hapana akachena anditi sasimuzemumuba kuwaisha mutseni andanokumbira kutaura kuti James nyaya idzi dzamuri kuona kuti tisvike pakumisana tinge tirunesana isi tatoenda muzviro tikwasaumani kumba kwedu anditika toenda kuna mukoma iye munhu mukuru mukoma tine nyaya yakadai for example tine nyaya yewana wanga rubudirwa ndofunga nyaya yedaruma 2017 takaenda awo ndiwanga rusekretari wakagara pakonawo kuna mambo anga aruvo ndofunga takaita nguva yakatoreba tichena kusvikira ichesaumani azotidizekazi anoima wanhu ekwasaumani kuti muya mudare munomu timutonge makazara vanhu hazviti vane mambo anga aripa zvakanaka chama zvikaisaka chimirai pasaiti tikatapedza mutongo vanhu vese ava tichazoti muzoidi mupinde saka takamira shuwa kuzoti chamwe kuti vanhu vapera kutongwa changamiro vakati aoneka saumani chiuyai takazopinda asi ishi hatina umona kwasara kubvunzana ko saumani pananga aripo kwazimadziwa chandiri handizviti abva asanangura kuti ishe watiza waya ishe asangani namama ndosanga ndauziwi amagezi achangani hamusanganiba ishe akagazi kuita saumani asangani namama ndosaka asina kuya apa iwewe semuri mefanira kuita kutsoro nezvikunetsa kumba musikafanira muri pamakadini ende saumani ishe hadini hauiba munomumangarira isisi touya totomugadzirisa because havasanganiba nhoroondo yatodzoka pasi mogari ufunde ngopamukambonorumorishe akakuzvitaurira handiti saka kwaudati mambo iyeye adadzisa umani amurumuda pandirusana kwandasanangura inini ndati
iye ndiye akaenda komanga ndiwo akatorwa isisu uyu anga ari sekretari wakagarapo wanga uri sekretari ipapo tikatopinzwa mudare racho tikatongwa nyaya iyoyo saka nyaya iyoyo kubva ipapo haina kuti yakapera kusvika nhasi handirika saka isisu zvinetso zvimwe zvese zviri kubuda zvimwe zvavo zviri pazodai zvakanaka namukomanawo zvinhu zvavo andikunga ndakamboiona patichitaura nenyaya izvinhu zvinotambirwa izvo zvemafete zechichi ndakamboiona pachanga tikataura tine nhau iyoyo takamira kuti no pasaumani tichatumawa iyeyo mukomana akatodzinga kuti budai pambopeda hatiri kuona iyo takabva shuwa svika tikaziva tikabvunzwa changa kana maiputsa achiuya anorira munhu wani here tikatipo kubva ndakamboisana kona kuti kubva maiputsa achizi atanga kusvika nanhasi apana one day ratakatiita mopiyo titimanaerera pamusoro weshumba maanotomusana mavhara enyuma ndingowane mukana wati ubanadaya dambudziko riri kuitika ndiri kuona semuniraita vanhu havakugona kusi hama dzedu hadzisi kugona kuziva kuti kana tichiti mambo mutasa ndibaba uyu mhuri yakewo yaakazvara at the same time ari mambo wemutasa yese vanhu vari kuona mudhara moji samoji mukoma wakakura naye the fact yekuti ndishe musi wefriday ndakazoti shumba pamakazosvika tiri pachimhuri wanga wachitobva kuiga munhu wane makuwa 6 avakatanga kachisuko kavo ishe haazvizivi haadii itori nhau yekuti vashaya kuti iwo they take advantage ndandisinomuke kutaura kuti pamuri vanosvika madiro wachitoya pano wachitaura madiro asi ishe haagoni kusvika madiro achita saka takazopotera kuti nekuna shumba saukanya because pane gurupu rekuti iwo kana vachiuya vanotaura nenzira yavo but anozodefenda ishe akamirawo hapana anogona kuti kuzvizvi saka kuzopotera nekudini hakuchagariki yes maproblems ariko semhuri kana vachiti ariko handiti asi pashe vanhu ngatizive kuti ndishe toguma ipapo pekuzotondi baba kuti shamwari mukoma wedu atine maproblem panewo chikamu chavo ipapo vanhu ndiri kuona sekuti hama dzedu dziri parasika zvakanyanya chero ari baba wangu ini asi kana ari padare ndishe handigoni kuzvichinja izvi asi kana taamumba ndi baba wangu saka ava chakutoti shumba chamazonyanya kuti neni ndakutonyarwa neu nditoriwo saumani pati yavo ende ndivana baba wangu hapana panoregera nguva mhorisa hapana panodini pamba pavanoti vakazosasviki handiti havasirivo wese inhauwo dzavo dzekuti handigoni munongedza ndibaba paakagara ndibaba handigoni munongedza ende ndimukamubvunza ndosangana naye ndomukwazisa chatinimire pano handisingadi kumira pano naye asi mukoma wake hagonitarisana nemi saka ndiri pano pfungwa dzake zvimwe anofanira kutozvizwisisawo kuti ndiriwo mwana ndakapfeka pozvinhu ngavagone kusapereka ishe namukoma wavo wakakura nacho vona saumarira mune nyaya dzakatokura dzenyu because I think now ndakuita ndichineta nenyaya dzenyu sabhuku mukunetsana allocation yeminda nechii muri kushupana ushe muri kushupana inputs muri kushupana chisi muri kushupana zvese izvo zvakwasaumana zvimwe tokwanisa kuzvibvisa kwasaumana asi zvimwe hatikwanisi kudii kuzvibvisa chatisingakwanisi kuita kubvisa ishe ndochekutanga ishe ndishe aripo kusvika mwari azomutora saka iye ushe ngatingomire kuifunga nezvayo ngatingoone ishe aripo ndiye ishe aripo andizvo saka kana taona ishe saishe aripo it means kuti mutunhu wakawanda twatiri kunetsana tunoita fall away but tikaramba tichiti hausi ishe hauna kwaunoenda kucharamba uchipara mhosva indisu kana wapara mhosva manje hatikuregereri ba nekuti hausubata nekuti dzimwe mhosva dzacho dzamunombobata munobata mhosva dzedu kuti saumani awepo ndimutasa saka hatingaregisa umani achiita zvaanoda mamutasa tiitezani chisi chekwamutasa chinoapply mutasa yese kumunhu wese hachina anonzi nhengi haiti chisi kunyepera naipo mabhishopu amuri kunyepera tosangana nawo time and again tichitoataura imi mgwenyimi izvozvi kana ndoita nditofonerere sendimurire mumire chechiro
ndati ndozvandikuedza kutaura kuti kana muchida imimi muchifunga kuti chechi dzenyu mabhishopu enyu amuri kunyepera kuti mabhishopu edu akuti zvakati ndimufonere izvozvi senimrod nditaure mumiri izvozvizvo ndazvandikubatsiri kuti avo munonyepera muchiti mabhishopu edu ati waridzo yechechi wati waridzo yechechi wati tinotoenda kwese kumachechi ikoko tinototaura nawo achitotitaura kuti mukaona wadai tswinyai mukaona wadai titaurirei mukaona wadai chakati chinoitwa maiuya muno muchipostora vachitaura kuti hatiendi kunyang'anga hatiendi kung'anga asi aimotase nimunotodawo nhingina nhingi wamboenda kung'anga zvozi ngawamire chechi endai mupedze nyaya dzenyu muzonza kwachechi saka hamuchawandi baba handika iwe tiri muno uka mumashaa pane mumwe mai mukuru nababa mukuru handika machechi munyembe dzenyu munoti chii kuna bhishopu vafundisi navhangeri vamuprofiti muno mutina wese wavhangeri nevafundisi wati vanogara paseri avo mwasvaka kana muchiziva namai mundembe nanababa mundembe posti dzavo ndedzeiri chechi wei havandoziva ndeyanga rifundisi kwavo mufundisi unogara pamusoro avo vana dumbura munovaziva varipo vanadumbura tinawo wese mudoko saka zvokuda kuti nyepera kuti chitendero chedu chakati tinawo muno vanochengetedza chisi muno saka handizi kuti imi musiri wafundisi saka muri kufundei kubva kuvafundisi wenyu kuti kana mufundisi achichengetedza chisi iwewe mufundi uri kudzidziswa nemufundisi woti hauchengetedzi chisi saka uri kufundei kune mufundisi haupinduri saka isusu zvatoita manje chisi kana musingachisi chisi izuva ramambo harisi zuva raishe saka munhu ari inchaji nechisi haasi ishe vandimambo saka ukazvidza chisi wazvidza mambo unozvidza ishe ishe chano chiri kuti paripoti yekuti ndinge hazi kuteedzera zvamakati waite chisi hachinei chechi wedha unoenda kuchechi kana unoenda kuchechi anga muri pano angirike inoenda kuchechi musi wesande ndizvo asi musi wechitatu kune chisi mapostori anoenda musi wefriday 5 o'clock dzikachaya vachabati chimwe sabata radii akatanga the same applies ne7th day nechii zvese saturday wabati chii wabati basa saka imi vamainyaukoshei munoti yedu isusu chechi haine nezvechisi pane phone number kapamipa raundi pari ndipo phone number ailendi iyo namba dzemunhu akanyora pepera una kupere rakasotonyorwa kare ndisati ndatombokuroba saka nhamba dzitori papa kana zviapa hazvisi zvezuro kune mwaja manikele munominjeni ndipomwa zveafrica manikele atutaura kuti manikale ndipomwa zveafrica ndiye mukuru the overall head of the African Apostolic Church kubva kwauya mabhishopu mumanikale ndino mune mabhishopu 2 mune bhishopu mudzipurwa mabhishopu mukumbu ichanetsa chechi iyoyo chechi ichanetsa muno isa mutemo muno chechi
Mfundisi makadini. Takasimba makasimba. Ndoitwa mambo MUTASA. Yes, ndaenda kuziva. Ndine mutendo wenyu ari muno mudare mangu. Saka ndinoziva kuti makati chechi yenyu haina chisi. Ndati ndokubvunza kuti ndizive kuti makati muruti here chechi yenyu haitarisi zvisi zvenzvimbo mitemo yenyika hamuna ba ndozvere. Dzokerai madzimambo asati aita sei? Okay. Kwa asati wasunguka. Hatisi kutika muzovafundiswa kutaura muzvimbo dzatogara chechi yemwe haina kutanga nhasi. Saka chechi yemwe haisina kutanga nhasi. Hapana kambouya kwaMUTASA achitaura nyaya yekuti tiri kukumbirawo kuti chechi yedu isaaobserve chisi. Asi munoziva here kuti chisi zuva raro? Munotochengeta ka? No, pakanaka. Thank you baba. Ndozvandachida kuzwa. Asi kuno kwatiri tinotoremekedza chisi chedu chatakapiwa naSabhuku zvemhande. Kwaatori yegapo iyo. Asi tikutoremekedza chisi chedu chemhande. Ini yamwe chechi da rina Bible riri handisi mukaverenga First Kings na Second Kings Bible vanotaura kuti matanga ona matawa mumwe zvese zvamukukumbira kuna Mwari nekuti asese tangai manamatira watungamiri wenyu madzimambo enzvimbo dzamunogara. Ende mambo kana achigadzwa napresident anogadzwa vachishandiswa tsika nemagariro ekwaanobva. Mambo haagadzwi zvichiteedzera chechi yaanopinda. Mambo anogadzwa maererano netsika nemagariro enzvimbo yaari kuzogara kuita mambo. Ende anogadzwa zviri pamutemo zvetsika yani yawo first, then yehurumende second. Titesa ndizi. Saka chechi yakauya madzimambo ari. Ende madzimambo anga netsika dzawo. Chechi haina kuzouya kunochinja magariro netsika dzemadzimambo. Asi chechi yakauya kuita coexist nemadzimambo. Kuti chechi padzakauya dzakasvikira kumadzimambo dzichikumbira pekunamatira. Haasi madzimambo akaenda kuchechi kunokumbira pekunamatira. Asi chechi padzakauya ndo dzakauya dzikakumbira madzimambo pekunamatira.
nekuti chechi yakatoudzwa namambo kuti kana muda kunamata endai pasi pemuti uyo musaende, nekuti pane zvinzvimbo izvo zvatoitira ipapa. Because kana muti hamuna chisi kwandiri zvakafanana kutora kuti handina mambo, handina sabhuku, handina ishe. Because ishe, sabhuku namambo basa ravo ndere kuchengetedza tsika. Handizve tochiti here kana vanhu vekwamwazha vachiva vachitsvaga nzvimbo pekugara mototi kwete, nekuti chechi yenyu haenderani netsika dzedu. Ndizvo here zvamuda kuti tiite, kuti vana mwazha kana wakuya kuno vachitsvaga pekugara toti aiwa vana mwazha kwaMutasa hamuiti babhozi chechi yenyu netsika dzedu hazvienderani. Ndizvo here tochengeta chisere kana ati humutambira kana ati achengeti bamuti bvamuti. Saka iwo hauchengetira toite sei because iwo kana usikatotedzika it means nevana vako ndavakadzoka mutedzi. Saka because of that you become a bad influence in this country, in this community. What do we do with you? Wenda nekunero zvake unogarisana kwacho ukatireka kachipepa uyo wakanyora icho chawakabata. A person is allowed to move from one place to another, voluntarily, but kuna anonzi kuti ma-forced transfer ari circumstantial, kuti kugarisana kwacho hakusindi. Saka kurambana kuriko zvotanga zviri zverudo ngogara, kana zvisikachaiti munhu ngaende kwake kwakaenda. Was isisi comment influence so inini manje muchizocontesta kwamunoenda kucontesta kuti tabhadhariswa muripo kuti tiripe kuti tokushanda nechisi munekomumutasa muchienda kumirwa nemaloya enyu wozotidaidzwa kukoti touya ikoko kuti muone kuti zviri serious ka bhadhara yembuzi 333 mese asiri kuda kubva acontesta sekuti vaka pamuri kuta kuti muchaenda neconstitution yokumirirai kuti hamuneende chisi, then kana nayabva ipapapo tochizoonana manje kuti mambo Mutasa nechechi imwe hazvati chagarisana sei. Teedzerai zvinotaurwa naishe, zvinotaurwa nasabhuku. Kana musikazvikwanisi budai munzvimbo imo. Because madzishe nemasabhuku ari munzvimbo handiti makaisa makasvika aripo. Izvozvi tiri pakati pekuti hurumende iri kuti ngatidzoke kwatakabva because kwatiri kuenda tiri kurasiswa. Ngatidzoke nyangwe chikafu chaicho chataidya ngatidzoke ikoko tidye hute nehubva nechi misone nedowi nechi muriwo usina mafuta ngatidzoke ikoko tite chivanhu chedu. Imi mungati kwete. And at the same time tinge tichiti isusu atinoconsider kuti ndiwo anozvi ma-indigenous churches ndiwo anoziva tsika dzedu dzechiwanhu nemagariro, because muchechi yamwe hazvaiti ne-indigenous church. It's not a British church. So we do not expect kuti chechi yamwe hazvaine indigenous church mwana akakurira mutsika dzechiwanhu ndiyo utanga kuramba futi kuti vanhu musaite izvozvo. Iye zvaaita then tiita nedambudziko. Kana zvatodaiwo tapinda musecond phase yecolonization, and colonization yedu ita kuti takuchicolonizwa direct nechechi, because munhu wese ari munova nechechi yake. Saka chechi yake yese ikati haina chisi, ikati haina sabhuku, ikati haina mambo, saka achazotimba umwe ndiyani. Saka isi tisiyei netsika dzedu. Imi meendai kwenyu kwamuda kuenda kusina chisi. Andrew, because pamwe hamuzivi significance yechisi. Chisi sei chizizwa ramambo. Chisi ichocho kana chiri Friday neWednesday, handiti mambo akafa anowigwa musi weFriday kana musi weWednesday.
kana mumusingazvizivi ndo significance yechisa ndo zuva rinowigwa chii mambo paanofa. It's either kuno kwaMutasa kune Friday neWednesday. Saka mambo asakatotorwa akagwidzwa mubinga musi weFriday anogwidzwa musi weWednesday. Imimi moti izvozvo. Saka muri tiise binga guru pamavhiri tiende kurira sepi because ndo mune rudzi rwese kwaMutasa, ndo mune madzimambo ese kwaMutasa, ndo mune tsika yese kwaMutasa. Saka tiise binga guru pamavhiri tonorasa kuende noshe kuti tisiye imimi makagara aya tichati izvi nhasi ndezvenhasi tichatoiti fambirei kudarika zvamuri kufunga unofanira kutomboiti fambirei waipindira kwangarura ava baba vari kuti ndoteera mufundisi bvawarohwasa masambo bvawaenda ukasaidi pavo bvawasiyiwa wega. No, can if it means we have to ban that church, we can do that. Can I still save? Can I still save purpose a church? Then it doesn't save very more. Can I still save purpose a church? You have to save individual. You have to save my interest individual. Then it's something to go. Isu tiri munhu anotya Mwari, tinotya Mwari, rudzi rwekwaMutasa tinotya Mwari. Asi imimi ndimi mauda kuuya kotibvisa pana Mwari. Ndipo ndakasvika James Mbere paanogara pangarura shopping center. Vanhu vese vanomuziva. Ane nharo murume uyu kuti ndizomupe Samuel roga pakatombotamba. Kuti ndisiye Samuel pamba pemukadzi wake. Kandi mukatosiya Samuel panapa. Andi mukatosiya Samuel panapa. Akangouya pandinoya kuzoponda. No, inini kana ari pano ngaandiponde. Ndipo kumambo Mutasa. Akauya kuti musi wa3 panapa. Ndikamutisha mari. Date rakapewa musi wa6 andiro. Saka ndakona mambo pakati. Ndakona mambo wacho. Mama akatomira pakati. Hausi kuzokwanisa kuona mambo. Iwe dzoka usika zuva rako rekoti rasvika. Hauna kuenda kudzoka. Pamusoro imomo inini date ranga ndakapuwa pasamanisi apa ndere musi wa3 kwete 6. Saka inini ndakabva ndatarisa kuti date rachitatu ndokune dare dare haridi chisiri chechitatu ega ndiende kuzwisisa kuti dare razi musi wa3 chokwadini ndipo ndakasvika panapa Hazvisina basa. Nhasi date ngari 14 ndoda mbudzi zangu vanaza musi wa30 dzese. Andy.